nguva yekuti zvoida izvepamufemo tichiteedza tsika dzedu dzechivanhu. Saka vana baba tichakumbira tichireka kuteera mashure mangu vakameuti vanonyora madhara nhasi mukumidze kunyora ndoda kutomborova chai kuno chifoni ndimboranga kuti nemazuva ndisati ndatsvaira muno nhasi ndoda kutsvaira usora mvura yangu indoena ndoda kutombotsvaira nhasi zvakaipa kwete zvokutombotamba ndine urombo nhasi anonyaerera kutiunza nhasi kutombomisa bozi ndikasadaro hazvitombofamba inde nyika andibotonga ndikatonga nchitini ndika ngatimbomirai titange tashumba mumwe munhu akati ichuya zvikanzi tanga tanyengetera shumba unganyengetere mvura ichuya mushumba ichuya atototiza saka ndiri kuranga mazvinzi zvandaya zvino zvindakadai so ndienda topfekedzwa nevakadzi vari kumba ukandiona kuti ndiri mukomana kugera kwandikuita ndebvoona kuti ndiri wanhasi moti ndatokura ndiri kutaura nyaya yemhirishonga mudzimba kuti idai varume venyu chaivo chaivo idai vakadzi venyu chaivo chaivo tiri kuirana kwakaona uchiona hapana munhu akashata panyika mwari achisika denga nenyika akasika munhu wese vanhu vakaita se vakanaka akati chinhu chandasiya panyika munhu akafanana naiye ndobva asika imimi hapana mutsvuku hapana mutema makangofanana makasikwa namwari saka gadzira mukadzi wako kana ari pakutotai kutsvukisa kana akaita accident akatadza kusoneka zvake musonese ndizvo zviri kwauri saka ukanona ndakade kufundzisa kuti mukomana iwe ndati wakunza asekuru wanemi mundototasa kuita zvakanaka basa ratakanovafufuda unoziva here kuti unenge amuedzi wekuti ndikuda mambo mambo akadiwa kudhara saka regai kandingotonga angu vakumamadhara angu atondira ndingotonga basa ravakandipa ndichitaneni zvakanaka asi kana vangotadza tinora seka ivo kuti ndochinja kamanje manje ndipei yaito next ande ciao ciao varikati bhadhare mwana wangu akanyangadza murumo unobhadhawa chii ambanobhadhara 3000 US wazwa here zvataurwa right soro ichangamira inenge vachite mukadzi wakundizorora ndinayo aiwa wazwa here zvataurwa handina kuti ndibhadhare mwana wangu wakanyangadza ndinopokana navo hauna kunyangadza mwana wako kosewo kutaura nyaya yakamboenda kupolisi polisi musikana akakukura kuti handina kubatwa saka kunyangadza kwandikaita ndinobhadhara mari hauna akati haana kubatwa asi akaitwa sei handina kubvira ndarara mwana akataura chokwadi kuti imi haana kurara nemi hauna kubva warara naye saka inini ndinobhadhara 3000 chitiri kubhadhara chii kopawo kuti ngatigava ndipe musikana ndinodanana naye wapa muri kudana izvo zvinodana nanasi ndinodanana kurara naye ndokwasina kurara naye hanzi anomborara naye asi todanana ati ndipei kuti mukadzi wako hazvisikida kuti mupe mukadzi ngatanga atipa zvakamboita izvozvo zvangu ndidye kwei mukadzi achano ari pano mambo wangu mambo wangu ndakaita tichiramba mao 3 times kwete kurara naye wairira uchiitei mama yakunotoni ndiani wako murume waidana urikugara kwako kumeru saka makasiyana nokuda kwe nokuda kwokuti anandinyangadza makarara kanga kati mairarira kumeriko akapedageza anogara kuti anogara kapedageza anogara na anogara nevakadzi mukadzi wake iwo rokitsere raitsachereka iwo rokitsere anogara kupota unobva kupiwa dandiuchiso
asabati mukanya Une munda kati pafoda gate. ndoi mubaba Abalaru. walipo walipo Okay. Claim yatudiwe. Kemi kuti muda uri bhadhara ngoko nyakaza ndikatita kuzora shiye. Pamoja pata. Alright. Maidara wewe mbuda panzewe. Maidara ku. Okay. Achibau achwe. $1,200. Don't sign up. apa msoro mambo That's it. Sekarang kamu dah. apa msoro Mary. Nani chinje watu wamemtifare sunge no sign. Sunge no sign. Mary. Wewe na mwaka mimi bomira. Sasa shukuze watu. Garabas. Chaka tendo bora. Kumis. Shut up. Isa tena hapo, isi tena. Cheza mkoma na banza pato. Tena yeye sapamba. Next time ndugu huyo kata nyamba ni sio. China zakadara. Iwo uchuona futi wewe. Uchuona una vakadzi 2, ukaenda pa 3. Zvino musoro. No brains rokudhodza mchembe musoro. Kurori wasi degree wazvinzwa. Kurori wasi degree wazvinzwa zvokutaura. Kora 10 horas yoga kungokaita munhu yakanyakaza mwana wako. Mutaura iwewe tora mari. Ura ndichakudza zvandichaita pa payment yoga. Ukurumiza. Nomusaino. Solo ijalo. Akaro musuno uyimangezo yanza. Akakwasa kundifonera kunyanga ngari pachaji. Ndanga makadaenda. Akakwasa kundisa ma message ya akandisira. Yokutondishauta zvikani ari para ma message yasha. Ndo dambudziko. Ndapedza kugarira pachaji. Ndoda kutaura ndichiti vana amai. Regai dzive shiri mazai hana mutu. Regai dzive shiri mazai. Vana venyu taurai nawo mukagara mudzimba. Manzo. Ndamboti ndinoya pana pandakapfeka zvakanaka mushindiri mukomana. Manzoka. Indino vanhu vari kutondichengeta. Munhu akaona kana kamotobheka kati pururu papa pako funzo ndiye mukwasha chai chai. Hapana kutambudzika. Kuroriwa ari certificate. Wazvinzwa? Uri kuchembera zvisina nobasa rese. Simuka unogara pasi. Bosia. Ndapedza newe. Simuka. Kida msikana.